wawanirwawo nyasha kuti Jesu anga akubuda muJeriko ndokubva apfuura nekwanga kune murume uyu. But murume chakatanga kuitika ndechekuti he was blind, chigara musaidi menzira, ndokubva anzwa zvichida noise nokuti Jesu waiterwa nevadzidzi vake uye a great multitude. The disciples were following him and the great multitude of people. Ndofunga ndokubvunzawo vanhu kuti ko noise ichi chiri kumboitika pano, ndokunzwa kuti Jesu weNazareti ari kupfuura, kwete ari kuuya, but ari kupfuura, he is passing by. Murume uyu akaporeswa nemunhu anga achiita pass by, kwete munhu ari kuuya direct to him. Kanta chinechi kune zvinhu zvika yeti zviri designed kuti uzviconnecte kuti zvigone kuuya mulife mako zvichifanana kana nemawaves atinoshandisa ema DSTV anoita pass by every house. You get a gadget, dish nedecoder to connect the wave kuti ugone kuenjoya zviri kudarika izvi. Ukatoshaya dish nedecoder racho, mawaves iwayo anotopfuura, hauzvione, kwete nekuti wakamakwa, but hauna chinokupa a connection to what is passing by. Ndikantaura shoko rekuti Mwari ndowe munhu wese, but hasi munhu wese unogona kusvikirwa naMwari. But you must have something to connect you to God. So Jesu waipfuura, he was passing by. Vakatoti Jesu weNazareti ari kupfuura, ndokubva atanga kudanidzira. Kudanidzira kwake haana kuattracta support, akaattracta vanhu vanomunyararidza. Vari kumunyararidza vanotoona kudhara, saka vari kumunyararidza kuti arambe akadaro, asaone, asabatsirike. Pane mabatsiro avaimuita, avaimupa mari. He was a blind man, he was also begging. Problem yake kuwa blind. Begging kwaari haisi problem, is a way to fix his problem. So kupema hakwaimupa maziso, but kwaimusustain, kwaita kuti agone kungomanage dambudziko rake. Ari blind kudaro anoda kudya, anoda kupfeka, saka waipema kuti awane kudya nekupfeka, but kupema hakuna kumupa maziso. Saka society iri kumuti nyarara, ine area dzayaimukavhawo, nokuti ari blind kudaro aingopiwa mari nevanhu vemuJeriko. Saka vanhu vanokupa mari sometimes vanoita a voice yekuti vanokunyararidza kuti ugone kuzosvinirawo uite yako. Kune munhu anogona kukubatsira kusvika palevel yekuti haakuudze kwazvinonyatsoita kuti zvifaye, but anenge achingokubatsira achikupa mbishana. Kupiwa kuri right, but kuziva zvekuita kuti uwanewo zvako kwakanakisa. There must come a time yekuti ari kukunyararidza must be your enemy, although akamboisa mari mundiro. Unoziva here kuti munhu anoisa mari muupenyu hwako anokubatsira somehow ane a voice over your life. Zvekuti ukava enemy inokubatsira zvinotora nguva kuti uzive kuti enemy yako ndoiri kutokubatsira. Nokuti kuno rumwe rubatsiro runokuita kuti usasimuke pauri ipapo, but urambe uri pauri ipapo. Nokuti rubatsiro rwavaimupa vachiisa mari mundiro rwaita kuti arambe ari blind Bartimaeus anobhega. Saka musi waari kushedzera kuna Jesu, you want something more than money, ndopavari kumuti nyarara. Ukaona nyika yakutendera kuti kumari ita, but kune zvaMwari nyarara, waroiwa, wakuwadzwa. Nokuti anokupa upenyu ndiMwari, mari inokupa lifestyle, but life is from God. So ari kunzwa kuti Jesu weNazareti ari kupfuura, ndokubva atanga kushedzera. So vanhu vari kumuti nyarara, vanhu vagara vari musociety iyoyo, vanhu vaagara achionana nawo, vachizivana nawo, vachimubatsira nedzimwe nzira. Saka musi uyu ndokubva wamuti nyarara. Bible ndokubva rati and he cried out more. Kureva kuti chakatanga chagonekwa nablind Bartimaeus kuita defeat the wrong voices mulife make. Mavoices ari kumuti nyarara, nyangwe ari blind, ndo aakatanga kukunda. Life inodai so. Une problem yauinayo, but une battle futi yaunofanwa kutorwa uri muproblem iyoyo. Auone ndiwe Bartimaeus, but pakaita vanhu vanopikisa mashoko auri kushedzera kuti upone, you must learn to fight the battle despite the challenge you have. Life iri unfair kusvika palevel yekuti nekubhuroka ikoku kunotomakwa, nekutambura kwaise ikoku vanhu vakatokumaka futi. Ukafungidzira kuti vanokufarira varichakuda. Blind Bartimaeus was a blind man, but paakatanga kushedzera kuna Jesu akawana opposition. Kureva kuti opposition yakasimuka musi waakada kushedzera zvinochinja life. Kureva kuti life yako ikaramba yakadaro haupikiswe. Saka ndichitaura kuvanhu vese kuti munhu wese ane muvengi, wachinoita kuti unonoke kuziva kuti una muvengi inyaya yekuti hausi kuita zvinovengesa.
uri kungoita zviri ordinary saka unovengerwei. Pese pauchada kuita think outside the box, pauchada kuita something chiri extraordinary musociety, kunotosuka mavoice anoti usadanidzira nyarara. Murume uyu aidanidzira achida mari ari blind. Pese paakadanidzira achida mari hakuna munhu akamunyararidza. But musi waakadanidzira akuda kuti Jesu amupedze upofu, ndo paakawana opposition. Kupikiswa kwa blind Bartimaeus kunotaridza kuti musi waari kupikiswa ndo musi waanofanirwa kuona. So vanhu vakaenda kwavari vakati nyarara. Bible ndokubva rati akawedzera kushedzera. You need the guts yekuti ari kukunyararidza nyange akambokupa mari, but this time uri kuda Mwari. Vanhu vanokupa mari vanogona kukunyararidza mulife. But kana wakuziva kuti ndiri kuda something more than money, haunyararidzwe nemunhu akamboisa mari muupenyu hwako. Bartimaeus was a blind man, ari a beggar, aipiwa mari nevanhu. But vanhu musi wavo vakamuti nyarara, akati varume handicharespect kuti makambondipa mari. Kana iri nyaya yaMwari, I chose to differ with you. Imi munoisa mari mundiro yangu mondisiya ndiri bofu, but Jesu anoita kuti ndione. Saka handinyararidzwe nemunhu nokuti ane mari yaakambounza kuno. Ndataura statement iyi. Enemy yako chaiyo hausati wakuiziva. Imwe yacho inomira newe, but ichimisa kwaunofanirwa kuenda. Vanhu vaisa mari mundiro yablind Bartimaeus, musi uyu vakamuti nyarara. Kuda kuti my enemies are blind Bartimaeus, they were very supportive. But musi waakada kuita chinhu chinowanisa breakthrough kulife, ndopa vakaprova kuti although we give you money, we are not happy to see you having your own sight. Saka iye akati chandiri kuda chiri more than money, I will cry out more. Remember kuti Bartimaeus voice rake ndere munhu one. Vanhu vari kumuti nyarara vakawanda, but Bible rinoti paakaramba achidanidzira kuna Jesu, Jesu akamunzwa. Hazvireve kuti voice rake rinodefeata voice revanhu 500 varipo, kana 600, kana 200, kana 50 varipo. Zvinongoreva kuti his cry was a cry of faith. Cry of faith inopinda munzeve dzaMwari than ordinary crying. Bartimaeus hazvireva kuti ane much voice really louder than vanhu varipo. Zvinongoreva kuti the loudest voice is pushed by faith. Faith ndo inocreata kuti Mwari agone kukunzwa, nokuti without faith you can't please God. Alright, I'll take you to Genesis 18. Haga nemwana wake Ishmael vese vaichema. Haga akaisa mwana pasi pegwenzi iye ndokuenda a distance ndokutanga kuchema. But ngirozi inoti Haga nyarara kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Chandinoziva ane volume yakakura ndaamai kudarika mwana. But denga kure oku, but denga rinoti tiri kunzwa mwana, yet haana volume. Why? Nokuti the cry of the baby ine chinhu one chakasiyana ne the crying of the mother. Mwana uyu ari kuchema mwana waAbraham, the seed of Abraham. But his blood is already connected to God, because God is the God of Abraham, not of Haggai. Saka relationship yakacreate a volume kuti denga rigone kunzwa the voice of the baby. So hakusi kwese kuchema kunosvika munzeve dzaMwari. Kuchema kunosvika munzeve kwaMwari kuchema kwemunhu ari connected muna Mwari wacho. So Bartimaeus, vanhu vari kuita noise yavari kuita, but because he has faith, ari kupikisa vanhu vakamboisa mari mundiro make, akaramba achidanidzira nezvikuru. Bible ndokubva rati Jesu ndokubva amira akati mudanei. There's some people vamboenda kwaari vachiti nyarara. They want to take advantage yekuti as long he is blind, anogona kungonyarara nokuti haazive kuti ari kumunyararidza ndiani, nokuti munhu asingaoni haagoni kuziva kuti ndapindurwa nani. But chakandishamisa blind Bartimaeus, paakanzi nyarara nevanhu, akatoziva kuti ava vanhu haasi Jesu. Ko chamupa kuziva chii iye asingaone? Kureva kuti nyange anga asingaone panyama, but pamweya aitoona kuti vapindura havasiriwo. Simple answer number one. Ari kuchema achiti son of David, mwanakomana waDavid, mwanakomana son of, nakuti sons. But the Bible not end, they say to him, pavangopindura vakawanda, atoziva kuti haasiriye. I want him, not them. Here is Revelation in English. Ati son of.
kwete sons of single men. Saka pavauya vakampindura atoziva kuti iye asati ataura vanhu vari kufanira kutaura. Ose hakuna chinhu chinobhewa kuti uri kushedzera kuna Mwari but wodairwa nemunhu. Ati son of David amena na son of Cephas ndo akudaira. Wari kuda mwanakomana waDhavhidha kwete vanakomana vamwe vanhu. But vanokuti they are close to Jesus, they also want to have a voice. Kune vanhu vasina kutumwa vanozvituma. Ava vana kutumwa naJesu kunzi munyararidzei kungonzwa kuti tinofanira kumborovawo. Basa chosipaka achina ufari mukati kachi. Unogona kufanira kurova wega. Usina kutumwa unogona kufanira kurova. Isaiah chapter 6. Ukaverenga zvakanaka. Isaiah anototi gore rakafamba mbuziya ndakaona Mwari. He went further to say, Mwari vakati, the voice rikati, ndingatumani. Chapter 6 hapo. Isaiah akati ndiri pano nditumei. Yet Isaiah aitangire pa 6 ka. Kubva ku 1 kusvika pa 6 ndi Isaiah. But iye anotumwa pa 6. Kuti kubva ku 1 kusvika pa 5 aifanira rova. Usina kutumwa unogona kutofanira rova. Ungozvituma wega kuti timborova. So these people were close to Jesus. But me paakadanidzira kuti son of David. Iva vasana son of David. But because they are close to him, vanonzwa kuti time yedu yekumbotora pulpit. Ndokubva vaenda kwaari vakati nyarara. Iye ndokubva akontinya. Kuti you must mature kugona kunzvera pamweya kuti uyo akatumwa uyo azvituma. Uyo ari kutaura zvekumusoro, uyo ari kutaura zvemumusoro. You must grow to such a level. Nokuti kana usati wakuziva zvekumusoro, zvemumusoro zvinoita futi kunge zvekumusoro. Genesis 15. Abraham akanzimirira Mwari upe Mwari chibayiro. Ndokubva aicheka mhuka akaisa paauta. Genesis 15. Zvanzi akamirira Mwari. Makunguo ndokubva auya achida kudya akadzinga. Uri kuonera kuti zvakatotora maturity kuti agone kudzinga zvinhu. Why? Nokuti makunguo ari kubva nemudenga. Iye akamirira Mwari wekudenga. Direction ndiyo but chauya achisi. Dai pakauya mhuka dzinofamba nepasi daitangoziva kuti hazvi zvekudenga izvi. But pakatouya nemudenga pazvisiri zvekudenga. naMozisi ane nguva yaakatendera vanhu kuramba vakadzi. Svika Jesu auya, vadzidzi vakati Mozisi aitendera kuramba kwemimhaufa. Zvanzi chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. Zvanzi ko Mozisi aitendera wani. Zvanzi iye akaona kuoma kwemwoyo yenyu. Saka akadaro. Haisi revelation, kuona observation. Bishop vanogona kuita maonero aunofungidzira kuti revelation iri observation. Ukasatsvaka Mwari unorarama neobservation uchiti revelation. Ndozvimaonero akaita Bishop kwete maonero akaita Mwari. Saka Mozisi paakaona kuti vanhu ava vakasarambana vanouraya vakadzi, akangoti kuti vanhu vararame bheta vachipota vachirambana. Mozisi mulonga muramudza kuramba anotouraya. Maonero akaita Mozisi kwete Mwari. Vanhu vakatoramba vakadzi munguva yaMozisi vachitoti ndo zvakataura Mwari. Why? Danger yenguva yaMozisi. Mozisi chete ndiye ainzwa Mwari. Vamwe vese aingombombera, yaingomirira kana abva mugomo. Wani munhu ainotsvaga Mwari mudenga mugomo ndiMozisi. Zvokuti aburuka imomo kana ivi vasina kutaura vese, zvaataura vanongoti ndizvo kwava varikwe. Saka pamwe pacho asina kubvunza Mwari kuti vanhu varambane, akangoita research kuti vanhu vanourayana. Rambanai. So vanhu vakauya kuna Bhatimiyosi vachiti nyarara. They were close to Jesus, but they were not sent. Vari kutofamba naJesu vacho, havana kutumwa but vari kufamba naye. Vasina kutumwa kudaro, vanongofunga kuti rega titaure naye ndokubva vati nyarara. Iye aone, but ane chaapika nokuti paadanidzira already adanidzira request ine revelation. Ati son of David, have mercy on me. Chinonzi mercy itsitsi. Ndochaari kuziva kuti uyu kana ari mwanakomana waMwari ari son of David, ane hanya, ane nyasha, ane tsitsi neni. Saka mhinduro ikauya ichinzi nyarara, ega anoona hazvina tsitsi mukati saka haasi. Osa ukaziva Mwari wako haugamuchire any answer.
Nokuti even the devil can answer you. The devil is a spirit being. Paoneketa prayer chida chimwe chinhu, Satana anogona kutozvimva akauya nacho. Ukatofungidzira kuti ndimwari. Blind Bartimaeus vanhu vauya achitinyara twaita kuti azive kuti havana kutumwa. Ari kuziva kuti kana ndati have mercy on me, every answer yaJesu, it carries his identity or his nature. It must Vangeli pacharo kunzi gospel zvinoreva good news. Kureva kuti ukanzwa richiparidzwa rikasangoita good iri gospel raKristu ratoparidza rinonzi good news. Kuti gospel zvinoreva kuti nhau dzakanaka. Chinonzi gospel zvinoreva kuti good news. Whether uriparidzira uremba vapolitician ani, as long uchiparidza chinonzi gospel, it must be good. Ukaona risisiri good, harisi. Nokuti iro rinotonzi gospel, nhau dzakanaka. Saka nhau dzakanaka kurekurudza kuti kudii wakafirwa naJesu pamuchinjikwa tendeuka. Dzakaipa kuti kudii uchanotsva mheno zvako wanyanya. Unosaira kuti gospel chairo rikaparidzwa nyika inoita musha. Apa pane zvimwe zvekutaurwa. Usatomborinzwa here kuti siya zvakaipa mutendeuke, uyai munamate siya zvakaipa. Zviri wrong. Vanhu havasiye zvakaipa kuti vauye, vanouya kuti vasiyiswe naJesu anogona. Vakatogona rega vachauya ngavaroveiko. Chakaita kuti tiuye kuna Jesu hatikwanise tega. Chakaita kuti atifire tega hatigone. Saka ukanditi iva bho uye wakutoreva kuti naJesu takafanana, but kutaridza kuti hatina kufanana, ndinouya ndakadaro. Nokuti kana ndauya ndakadaro kwaari handirambe ndichidaro. Iye anondichinja, I take his nature. Saka rimwe ratakaudzwa kunzi gospel morning. Even nhasi kana pakanzi pane mumwe mufundisi ari kutadza sei, hautuke kana uchiparidza gospel. Unotaura kuti agone kuziva kuti Mwari achiri kumuda, nyasha dziriko, ende Mwari vanoregerera vatadzi. Even utomaka prophet Ningakadai kana wakuparidza chinonzi gospel, hatred yako haiqualify. The truth and the love of God makes the gospel. For God so loved the world. Iwewe ndiwo watoimaka, but iye akaida. Mwari vakada nyika nekudaro vakapa mwanakomana wavo. Iwewe waapa nyika waimaka, iye akaida. Saka pauchaparidza nekuimaka kwako, hauchataura iye akaida nerudo rwake. Saka tione kune vhangeri rokutukana. Fundisi Ningakadai, prophet Ningitsotsi, kuzodiki harisi gospel. Kutsvaga ma-supporter, not ma-believers. Zvinoita kuti chechi izare nevanhu vasina kutendeuka but vanofarira iwewe. Zvinoita kuzvikirekera masapota. Iri raurichinje ndorinochinja vanhu. Kana ukatobhoikana kuti vanhu vaura zvakanyanya mumakore edu, ndingakanganiswa. Muridzi wainzwa Noa akatenderwa kuvaka areka, haana kutenderwa kuvhara dhoo, uye haana kutenderwa kutsvaga mameasurements ake. Changa chiri panyika mapuranga, chakabva kudenga mameasurements. Saka uchiona kuti size yedhoo haisi size yaNoa, saka pakakwana jirafu. Mwari akada kuti jirafu ripinde, ndizvozvo. Saka gospel yedu problem yatakuita, tiri kuisa mameasurements edu. Kana usingaite zvaupinde, kana usingazviita usirias, pasina muridzi wacho dhoo rakakurisa, uchashamisika jirafu riri mukati. Kuti ugochashama kuti varume vari 48 matsotsi vasi maprofita vamo, madhoka tori kukwana. So this man, vanhu vauya kwaari pekutanga,
but an answer, but not the correct one. You must mature spiritually. Notice sometimes the answer is not from God, but is an answer anyway. Ndokubva kuti vanhu havana kutumwa vauya vega nokuti wandiri kutaura naye ndati son of David, have mercy. Mercy inyasha dziri muna Mwari. Wega waita zvipi nezvipi, his grace is sufficient. Saka pati have mercy on me, ari kuti wandiri kuziva zvese zvaachaita chinoziva kuti ndiye aita zvine nyasha mukati. Saka ukanzwa vanoti nyarara, yarafu, hapana nyasha pakunyararidzana ndiripo. Saka tichakontinya. Unotenge mwana wasangana ari kupikisa ari kuparidzwa naBishop kuti vanhu vari kutofamba naJesu, but uri kutoramba kuti hazvisi, toramba ndichishedzera. Akadanidzira zvekuti Jesu akamira akatuma the same people kuti mushedzei. Ipapa ndo pane nyaya yavo ndikaniparidza. Sei Bartimaeus pa second time aziva kuti vanhu vaiva vazotumwa. Nokuti pa second time paakaudzwa zvaakaudzwa akateerera akaita saizvozvo. Yet they are the same people vamboparidza pa first time kuti be quiet. Second time ndokubva vadzoka kwari. Chinzwa pavakadzoka kechitu vakatanga vati cheer up. Those knows good news. Fara, he is calling you. Iye munhu akatumwa naiye haangoparidza dzimwe nyaya, anoguma kuti hii anotaura iye. Zvanzi cheer up, Fara ari kukudana. Wese atumwa naKristu haatauri nyaya yake chechi yavo kunaka kwake nekugona kwake nekukundikana kwamwe mapasta, anotaura iye. He is calling you. Vaakangonzwa kuti havachataura zvavo, vakutaura iye. Akazva kuti ndokudanwa. Ukadanwa unotaura iye. Do you know kuti Mwari pachake akawana opportunity yekuparidza mascriptures arimo. Mwari ari mafundisi, vari pamwe pacho airova ega. Pa Mount of Transfiguration, Mark 9, denga rakavhurika, shongwe yegore ikadzika. Mwari vakati kudii? Moses naElijah vadisappear. Zvikanzi uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, muteererei. Mwari vakapiwa chance yekuparidza, havatuka imwe church, havatuka vamwe pastor, vanongoti Jesu ngaateererwe. Achipedza kubhabhatidzwa naJohani, denga rikavhurika, vakati this is my beloved. Kurati vhangeri rakatendwa nedenga is preaching Jesus. Iri kuti pastor ninge vakazodai mafanisi zviziviso chairo rinoponesa munhu kutaura mwanakomana waMwari anonzi Kristu Jesu. Baba mukaudzwa kuipa hakukunatsei nokuti munhu haaparidzwi. Kana tichiparidza kuipa kwevanhu tinofanirwa futi kuparidza kunaka kwavo. Nokuti rare vanhu munotaura kuti panyika hapana vanhu vari right, variko kwadi ungoparidzwawo. Kana rati prophet ninge haraite totaura kuti bati ninge kuseri kwati tiri game kuparidza vanhu. Indava kana taakuparidza vanhu tinotsvaga zvakaipa zvavakaita ko zvakanaka sei tisingataure. Isaini yekuti munhu haaparidzwa wega agona haana, anoparidzwa ndiKristu nokuti ndiye unoshandira upenyu hwevanhu. Asi ukadawo kuti kucheche kuzare unoshauta vesa wosiya vanhu vasisina choice, vanozongobvunza wapedza saka munobata muri papi ko ndiwo wasara pauri right. Do you know you can have supporters uchifudza kuti you have believers? Wese akakujoina nokuti wakatuka prophet ningi haasi mutendi, isupporter. Nokuti mutendi anoponeswa nevhangeri raJesu. Akanakirwa nokuti wakatuka prophet ningi haasi believer, isupporter. You can have more supporters and less believers. Why? As long as you don't preach Jesus, you can create your own people. That was here. So this time when I have Baba Jesu, vatumwa, Jesu ati kudi mudanei. Saka vauya neshoko rabva kwaari. Pekutanga vakauya neshoko riri mavari. Saka ndichiti nevafundisi todawo kunamatirwa. Tikasapiwa shoko kwaari, tine riri patiri, torova ratinaro. Kaparidzirwa neni unokuwara, but Mwari akaparidza mandiri unopona. So vakaenda vakati rise up, cheer up. He is calling you. Iye paakanzwa kuti he
varume vaJesu vobakaziva kuti this time vanhu vadanwa vatumwa. Bible rati achiuya ipapo he took off his jacket. Tibvisire pavhesi iroro. Unoita zvaunoda narume. Ndomaroerwa noitwa mwana. Pane mavhesi acho anongoitisa zvinhu zvacho. Apa panzi he took off his jacket ndabvisawo. Zvotange zvemubhaibheri ndakuta zvangu. Inoita zvaunoda kana uri kutsotsi zvako rinobvuma. Unosoterwa mberi pati watorova naro. Cheer up, rise up, he's calling you. But by his own personal revelation, and I cannot meet him just in this way. Tinevanhu vadaparidzirwa kudzisiya fodya. Wanandisandaenda pakuparidzana fodya. Ko iyo fodya yacho haitaureri. Ukaiverenga zvakanyorwa pakabox kacho. Haina kunyorwa zvinonakidza. Yakanyorwa nicotine. May cause cancer. Itori vhangeri iroro. Kuti vakuru ndokukuwadza necancer nenicotine. Waigauda kuti mufundisi ataure futi. Iwe yega ari medicine inotaura rova munhu cancer. Danger zvinova kuti chikafu chakanaka. Zvauri vari kutenga 10 manda utenga 10 danger yako. Unoda kuti kusvika chechi yataura kuti fodya yakaipa iyo ichitaura yega. Inotaura kuti ndokukuwadza. Worisa mabvu ndine nicotine. What kusvika bishop ataura. Cheer up, he's calling you. He rose up and took off his jacket. Bachira akapfeka handiro rakamita blind. But because he was blind, mazuva acho vaipfeka a certain type of dressing to be recognized in the society. A jacket rinekuita ne problem. So it's a sign of faith. Kuti I'm no longer blind as long as he's calling me. Proud to believe in him, I begin to do action that resembles what I believe. Kuti yatuone. I'll repeat. Bachira akapfekwa na Bartimaeus raari kubvisa here upofu. Mumazuva anga asina white stick ekufamba nawo. Vaipfeka a dressing inotaura kuti ukangoona munhu akapfeka izvozvo wotoziva kuti ibofu. Saka paashedzwa naJesu anobva chiedza, ndopaziva kuti as long iye andidana, I believe kuti handirambe ndakadaro. Saka to prove that I believe kuti my healing is today, I took off one that resembles that I'm a blind man. So akatanga kubvisa zvinotaura upofu asati abviswa upofu. Ichokwadi kuti Mwari vanosimudza marombe kubva muguruva. Vati panotoda kuti guruva ribviswe nerombe racho nokuti pari kunogadzikwa hapadi guruva. I'll repeat. Mwari anosimudza marombe kubva muguruva. Kureva kuti haafarire guruva saka akubvisa ikoko. But nokuti wanga uri ikoko unosimuka naro. Paari kukuendesa kunodya namachinda patafura. Machinda patafura haadi guruva. Mwari haabvise guruva. Anobvisa rombe kubva kuguruva. Zvaakurombe kuzunza rega guruva. Nokuti patafura apa uchadzingwa wakasimudzwa. Can I talk to you? Nokuti zvimwe zvaakukurwisa izvezvi hazvina kuti Mwari haana kukuwanira nyasha. Une zvawaifanirwa kuita as a person zvausiri kuita. I always love to give people examples. Ndikanamatira mufundisi wari pane pafundisi kusha kuti from today be a doctor. Iwo asina kufunda sedoctor. Yangu vachitenda kuti Mwari unoita zvishamiso. Ndikangoti be a doctor from today. Avamuka kuseni mangwana chisvika paperini ati da office ndakutora apa takanamatira pagomba. Nditori pakati pekuwanamatira ndowari kunondibata ruoko kuti unowasha dai maitaura rimwe. It's not with God nothing is impossible. But ari kuti nekusafunda udokta hwacho hwatakaita Mwari wacho ndingatozomunyadzisa ndazvitadza. Saka Mwari anosimudza marombe kubva kuguruva kuda kuti Mwari akamaka life yekuguruva, iwewe chimakawo guruva racho pauri. Unofanira kuzunza wega wapa nokuti pamachinda patafura unospoila chikafu neguruva rako. Saka uchiona une imwe language wakapromotwa zvako but une language yekupasi-pasi. Zvokuti board meeting wanoshaya kuti akauya sei mumeeting umu. Nyadza unotaura ka hazvinyatsopindira nekwawala. Wai wakasimuka neguruva rako. Ndakamboshanda kuBristol kuindustry Workington. Tine manager akapromotwa so wataingoshanda naye workshop. Ane juice raipfeka zvekuti company ndakazogara pasi kuti munhu anda kutaurwa naye. Usa chef par juice mapira rakaita umusoro kuna chef akadaro. Tsana nebatidetsana kupeka.
chef but guruva wasumuka naro. It takes just a day kuti ubve kuzaka. It can take maybe 4 months kuti zaka idzokere ibude mauri. Sachona pesa paunotambira unofunga tenga rekeni irimo. Wakasimuka neguruva rako hausi kuzunza. Sasa you must get exposure. Kana wako palancha unotambura neogonza unoda zvacho. Sikwani. Did you see it? Somebody else to my day so. I don't know about China. Guruva makabiswa guruva but sunzai guruva. So blind Bartimaeus is taking off his jacket. Anakuparidzirwa. If faith ya build amari, kuta no longer be the same because he has called me. Unipshanya unotanga kuita nekupresenta nekuyakita because you believe your God is taking you somewhere. Let the weak say I'm strong. Nakuti be strong. Ati say. Kuti learn to practice. Kutaurezhosho. Abraham asata nevana. Mwari vakampa zita rekuti baba vemarudzi. Kwa chakatanga kuitika hakusikuva productive. Kudzidzisa muromo kutaura kuti I'm already productive although pasina any sign. Saka iye nadzimai vake vaishedzana mazita ekuti vanhu vese vaikwenyana kuti vanhu vachiudzwa zvavarida. Nokuti vasati vava nevana chakatanga kuchinjwa mazita anotaridza kuti vachava nevana. So ukaziva Mwari kwaari kukuendesa unotanga kuacta sewaikoko kuti iye azive shuwa kuti uri singasoda kuuya ikoko. Bartimaeus haana kudzibvisa bhachi. Bhachi ndereupofu, nderekudzinza bora aipfeka kuti vanhu vamuone kuti mafuriri apa. Bhazi chiapo is calling you. Asimuka achifara. Mumafaro imomo ndokuva he took off his jacket. Ndokubva aenda kuna Jesu. Already audza Jesu kuti I believe kuti I will never be the same. Saka any sign of belief yandinayo, I will take off the jacket no representer kuti I'm blind. Teach yourself. Kuti kana uri muna Mwari you are no longer poor but you are rich. So your language first, the first step. Chinotanga is fruit. Chinotanga is the tree. Hapana paungaone mabanana musango pasina muti wemubanana. Ukaone mabanana ari mumhepozo kuti akamirira muti wacho kuti uzokura. Chinototanga muti wemubanana. Ende chinoita kuti muti uyu unzi mubanana haasi mabanana. Saka uchiona kuti kune muti wemubanana usina mabanana, hauchinzwe zita. Fruit follows the tree. The fruit inotera the tree. Saka muti wemumango uchinzi mumango iwo usina mango. Kuti wakatopiwa zita refruit but usati wa fruitful. Kuti we believe kuti nature yacho ichaburitsa chinhu ichocho. So kana wa muna Kristu now, your nature, kana wa muna Kristu, hausi munhu wepasi pasi. You are the head, not the tail. Kuti chotanga kuchinja is the mentality and belief. And the mentality ne belief zvikachinja. Izvozvo ndo zvinokuita drive into the manifestation yezvaunotaura nekurarama. Vanhu vakaenda kuchipatara lancha kunoona hama iri kurwara ndokubva vaita mapurayers avakuda tikasangana navo padho tikatarise tikati hatina shuwa no shuwa kuti kunoedza mangwana. Pavapinda mupureya vanonamatira kuti ararame kusvika kuseni vati Mwari munhu ngaararame muwanire nyasha, vati vachibuda vari kuti hatina shuwa. Kureva kuti even nyange vataura naMwari mhinduro yacho vanayo kudhara. Problem yeazhinji tinozvipindura tega. Iye Mwari achida kuti umupe chichemo chako, unoti wamupa pasina 2 minutes wakutotaura futi outcome kuti handashuwa kuti pane kwandoenda. Iwe wati Mwari munondosvitsa kure, after 2 minutes woti handashuwa kuti toenda kuti. Blind Bartimaeus bhachi raakapfeka harina kuparidzwa. It's a personal revelation yekuti as long Mwari vandidana I will never be the same again. Saka chandakuita as a point yekuprova kuti ndinotenda kuti handidana anondichinja, ndaakutanga kunza change pandiri. I will never wear again this kind of jacket. Vakuru pane ramunoda kuti riparidzwa, harisi kuzoparidzwa. Pane rinoparidzwa kuti mubuild a revelation yekuti muziva kuti izvi hazvisi right. Tine vanhu vanotaura kuti hachecheni izvi haibvumire, izvi inobvumira. Kana une mupfungwa iwoyo uri mudiki ukati kurei
anobvumira nekurambidza haisi chechi, ari mukati mauri anotaura. Usatipidzire nguva mapulpiti kutaura nyaya yekuti masiketi akasvika apa aite, mapfekero akaita apa aite. Tikaparidza Kristu, iye akapinda mauri anokudza saizi yacho. Iye hanyarari, anotaura. Even akasataura, umwari hwacho hunokushandura. Jesu akapinda mumba maZakeyo, haana kuparidza kuti dzorera mari. Akangotunza chikafu achingodya. Zakeyo ndiye akatomoka ega mudarara nyudza vakawanda. Akutara zvemari dzavanhu. Ngatiche. Anga kutadza kudya mukomana. Wai uchene ukazara, chiedza chikasvika, rima rinotama, it's automatic. Oda chizviparidzwe kuti ndimaridzira kudzorera. Umwari ukazara mumba mako, wega zvisina umwari zvinotanga kukuudza kuti tsano iyi gema aite. Kana uina mwari zvazvitwe. But iyo paakangonzi ari kukudana, akatoziva kuti ari kundidana anoda munhu anotenda. Saka saini yekutenda ndobvisa bhatiri upofu. Kuti ndikasvika paari, akandibvunza kuti chii chauri kuda. Jesu apa akabvunza. Ndakati it sounds so weird. Munhu ari blind chaanongoda kuona. Munhu ane nzara chaanoda kudya. Asingashande chaanoda kushanda. Anorwara chaanoda kupora. But iye Jesu akuziva kuti munhu ibofu. Anobvunza kuti unoda ndikuitirei. Kuti tine vanhu vasingazive dambudziko ravo. Tine vanhu vasiri kuziva kuti problem yake ndei. Yaari kutonongedzera achiti problem haisi. Ise name yeproblem yake. Blind Bartimaeus was a beggar. Kureva kuti akasazvinzwisisa, anofunza kuti ane problem yebegging. Gamba ane problem yekuva blind, yakamupusha to begging. He was not born a beggar, he was born a blind man. But he went on to beg. Saka dzimwe nguva begging inogona kumunyepera kuti ndo nhamo yako. Saka Jesu akabvunza kuti chii chaunoda ndikuitire. Semunhu aigara achipiwa mari, aigona kufunza kuti ndiwanire nyasha, ndiwane mari zhinji. But iye akati, Ishe, so that I receive my sight. Handidi maziso evamwe angu, my sight. Ndoda kuti ndione. Nokuti nzwa upofu hwake unopedzwa naJesu. Begging yake yaisorovhwa nesociety. Society ine help yainopa munhu, but the final help inochinja munhu is Jesus. Nyika ine help yainokupa, but the real help that can change your life is you. Blind Bartimaeus ari kubvunzwa chii chaanoda ndikuitire. Ndobva ndoda kuti ndione. Remember, kuti pane vanhu vambomunyararidza, akaona anogona kuda kuonana nevanhu vacho vambomuti nyarara. Saka Jesu paari kubvunza, anoda kuziva kuti munhu ari kunyatsonzwisisa here kuti chaari kuda isolution here kana kuti kunetsana nevanhu vambomudzivisa pasolution. Ndobva ati ndoda kuti ndione. Ndobva asvinura. Akuona akateera Jesu. Haana kubvunza Jesu kuti ko chikwata chachimbonyararidza chichiripo here. Because ukaziva kuti kune vanhu vaikudzivisa, you become bitter. Ude kuziva. Saka ukaona kuti Jesu every healing, every miracle yakaitira munhu, hapana paaizomudza kuti wanga wakaroiwa nanhingi. Musandiudze kuti vanhu vakatanga kuroya mumazuva edu. Witchcraft was there before. Vanhu vaitoroiwa. Vanhu vaitopiwa matambudziko namwe vanhu. But Jesu munhu wese waakabatsira, hakuna waakaudza kuti nditete kamakoresa. Ndakuporesa hangu patete wako asipo. That kind of ministry is not from God. I will give you this understanding. Imagine munhu akakuita rova for 10 years. Ukakunamatira ukaona basa nova ndakuudza kuti ndinhingi. Do you have the guts to forgive or to revenge? Alright, munhu akakuita rova for 20 years. Wobva wamuziva. Wobva wangoti it's okay, thank you Jesus. Iwewe manje. Jesu aitoziva kuti munhu uyu haasi mature to forgive. Saka kuti ndirege kumupa burden andimuudza akazvikonzeresa, ndichamuudza solution. He is not mature kuti aite forgiveness. Mukafunga kuti forgiveness iri easy. Inyaya yekuti wakatadzirwa zvidiki. Eperwa mwana ndikaparidza forgiveness. Unotondishedza ndapedza kuti bati yangu mufundisa inomira muchi.
akabirwa kana mbudzi anoti okay munhu wacho shuwa atinokuregerera. But akabirwa hombe anokuza kuti aiwa munhu wacho, but munhu wacho ndiri kumuziva. Kuratidza kuti forgiveness haisi human nature. Peter akabvunza Jesu, munhu anganditadzire kangani akuda nhamba? Kwete kuregerera, ada nhamba yekushanda nayo kuti azosota munhu wake. Kuti kangani kutaridza kuti kana adarikidza topedzerana. Havana kubvunza kuti toregerere, vakati aiwa tipei nhamba. Jesu ane wisdom, ukauya naye nekumanhamba anokupa futi nhamba. Akataura nhamba yekuti munhu anosvika pakuchena musoro asati apedza. Wega rupedzi rosiyana nazvo. I love the ministry of Jesus. Yakatakura so much wisdom. Do you know kuti Jesu nyange aida kuti vanhu vamuzive basa rese raari kuita nezvii, aiti akangoporesa munhu aiti usaudze vanhu. Iye achida kuti vanhu vamuzive, but aiudza vanhu kana vaporesa kuti usaudze vanhu. Ndakati zvazvinongoreva iwisdom dziri mari. Anoziva human nature kuti munhu chaanorambidzwa ndo chaanonyanyoita lereka chaakatumwa. Chiona kuti wese akanzi usaudze vanhu akanyarara. Baba zvakarambidzwa ndo zvatoda, zvakabvumirwa tombosi. Adamu angasati apera miti yakabvumirwa akutorova ukarambidzwa. Warunzwa Adamu. Usati wapedzerana namadhamu wakaroora waNosiforasi uri Adamu futi. Zvakabvumirwa usati wapedzerana nazvo waNikasiforasi. Zvakarambirwa unozoziva kuti ndizvo. Jesu human nature. Anoziva munhu ukada kumutuma murambidzi. Ukangomuti usadai, mangwana anotodaro. That's why pamuchinjikwa kuti ndiri kuda mvura mutest, obva amupa vinegar. But pakabaiwa parutivi, zvanzi akabuda mvura, kwete vinegar, asi vakamupa vinegar. Kureva kuti Jesu pakati ndipei mvura, anga asingade mvura, nokuti anayo. Pavakambaya parutivi yakatobuda anayo. Paari kuti ndipei mvura hasi test, nokuti he is also the living water. Kana pana John 24 paakakumbira mvura, anga asingade mvura, ndiye aida kutopa mvura. Ukaiverenga nyaya yacho akazoudza mukadzi uyu kuti dai waiziva rutokukumbira, iwe ndiwo waikumbira kuno nokuti izere. Saka pese paari kuti ndiri nyota nda mvura ari kutonyepa, ari kuziva type yemunhu. Saka paakati ndipe mvura pamuchinjikwa wakamba vinegar, yet iye aitoda vinegar. Why? Inovava. Kurati ari kuti ndichatora kuvava kwenyika kudai kuramba mvura yeupenyu. Hauna kundindwa. Ndiye akatora kuvava kwezvipi zvedu, chechi ikaberekwa neropa nemvura yakabuda maari. Saka dai akangoti ndipei vinegar, vaimupa mvura. Iye anayo kudhara, saka akati ndipeiwo mvura, ndobva atoda kumuvavisa. Jesu akauya kuzotifira pamuchinjikwa, but haana kuenda ega kuti nguva yakwana hande munondoroverera. Vanhu vakamubata vakamuendesa kwaari kuenda. Ane wisdom dzekuti munomuendesa kwaari kuenda zvozvani mamupandukira. Jesu akauya kuzotifira pamuchinjikwa, but haana kuita suicide. Vakatomurova, vakati tapedza naye tauraya. Oza ukauraya munhu akauya kuzofa, una kuuraya wabatsira zvaakainga. Mwari vanoziva human nature. I'm sure my time is gone. We'll preach again tomorrow. Can we raise our hands? Father, we thank you for speaking to us. Makarangarira murume unonzi Bartimaeus akadanidzira mukamunzwa. As we cry, nyika yeZimbabwe muri anonzwa. Muri Mwari anobvisa the jacket of begging on our nation. Muri Mwari unotishandura nekutisimudza. For Zimbabwe is the basket of Africa. We can be restored that status only by your grace and your favor. For it's not by might or by power, but by your spirit. Mazviita Mwari wenyasha, makapedza upofu waBartimaeus, upofu wedu as a nation, upofu wedu huri mueconomy. We surrender to you. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you so much, people. God bless you so much. Mwari vakuitire nyasha. We meet again same time, same place. Ukashaya mukana wokuuya pano. We are also live on Facebook, YouTube, also on Twitter. You can watch. All over the world. We are live all over the world. So you can watch on Facebook,
Twitter, also on YouTube. It's